pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri Netete Vimbai vekwaMasiziva. Ndichaverenga patakasiyira muchitsauko 23. Dhokotera vakatsveta mishonga neJekiseni vachibva vabaya Andre panyama nhete. Vakaita zvimwe chetezvo kuna Lebohang. Zvishoma nezvishoma zuva rakavavirira vaviri ava. Andre akashaya kuziva kuti chii chaitika, achibva angoti zii. Chitsauko 23. Akanga aina Dr. kurebwa seka, akambomira achida kuona kuti Andre nemumwe wake vakanga vafuka ravo vega here. Akagutsikana achibva achaira Yehuda, akamuudza kuti zvavo zvaive zvaita. Good, ngatisanganei pandakuudza izvezvi ndikupe mari yako, akadaro Yehuda. Yehuda akasiya mhuri yadhokotera achibva aenda kunosangana nemurume aiva amubatsira. Dhokotera vakamhanyira panze ndokuenda kumotokari yavo. Vari munzira vakachera mapurisa vachivaudza zvaive zvaitika. Yehuda nemurume wejini vakasangana murima. Wejini ainyemwerera achikwiza maoko. Aiva aita rombo rakanaka musi uyu. Murume uyu raiva rovha raive raonekwawo naYehuda usiku ihwohwo ruchibva rwapiwa basa. Vafa here? Akabvunza Yehuda. Hongu, vakita. I made sure of that. Rinenge raiva rakadzidza rovha iri. Good, manje hapana kuona here? Vandiona havazivi yanga ichitambika. Ko makamera pahospital haana kukuona here? Chero akandiona anozondidii, hapana zvavanombondiita. Wava baba Tennyson here iwe? Kwete. You think ndikuita zvekutamba here? No, ndangoti since it's dark, so ndangounzawo a lighter moment. Oh, mari yako iyi. Akadaro Yehuda achipfuura murume uya nepfuti yakasungirirwa silencer. Murume wejini akafa pasina kana akamunzwa. Yehuda akaziva kuti mapurisa aizotsvaga murume uyu vomuwana, obva avaudza chimiro chemunhu aiva amutuma. Yehuda aisatora machanzi kwete. Andre akamuka kubva kuvafi achibva avhura ziso rimwe chete semunhu ari kutungidza shinda patsono. Akavhura ese achibva aringa-ringa maaiva. Lebohang aiva akati zii pane mumwe mubhedha. Chaakatanga kuziva Andre ndechekuti kamuri ravange vari rakanga risiri riya ravakanga vaiswa pavakaunzwa pachipatara. Andre akakosora, musiwo uchibva wavhurwa. Mavaiva makapinda mapurisa maviri akanga akashongedzwa nezvombo zvebasa. Kumashure kwemapurisa aya kwaiva nemurume aiva akapfeka bhachi jena. Dhokotera ava vakanga vasiri vaya vakavabaya majekiseni. Madzoka, vakadaro chiremba vaye vachimira parutivi rwemubhedha waAndre. Munorevei kana muchidaro? Asi ndanga ndaendepi? Andre akabvunza achishamisika. Manga maenda kwaMufiganebwe? Vakaseka zvavo chiremba. Andre akatarisa pakanga pavete Lebohang achibva apindwa nechando. Akatarisa pafafitera achibvaona kunze kwakachena kuratidza kuti zuva rakanga rarumurwa. Munomwe here vakuru? Chiremba akabvunza. Andre akashaya kuziva kuti kumwa kwaive kwapinda papi apa. Kumwa aimwa hake, ko pane munhu asinganwe here? Zvakamufungidza mumwe murume akaita seane dzakadambuka iye aine dzese zvake. Murume uyu aimuziva achakura. Shekede aive murume wenyambo. Nerimwe zuva Andre akaona Shekede uyu, kana kuti Misheki, nerake repachitupa, aine mumwe musikana aizivikana kwazvo nenyaya yekutengesa muviri. Andre akaseka achibva ati kuna Shekede, ko Shekede uri kufamba nemunhu uyu, indava yei? Ko zvakaipei? Akashamisika nemubvunzo waAndre. Ipfambika iyo. Hazvina basa izvo. Vanhukadzi vanenge pombi dzemvura. Unongouya uisa muromo wovhara kana waguta. Zvekuti ndiyani akambobvapo kana kuti ndiyani achauyawo kuzomwa, hazvina basa izvi. As long as wapedza nyota. Mvura imvura wangu.
Saka vese vakadzi vakafanana. Chinosiyana inyota yako nemumwire, kamunwire kaunozoita mvura. Izvezvi ndo zvinoita kuti nguva yaunenge uine munhukadzi isiyane nedzimwe nguva dzose. That moment is so unique, so essentially zvakangofanana nekuti munhukadzi iyeye ndewako wega. Unopenga iwe, zvauri kutaura hazvina kana sense, akadaro Andre achiseka. Ndizvo zvine musoro izvozvo. Nyota nemumwiro ndizvo zvine basa. Problem inozotangira pakuti munhu oti iyi pombi ndeyangu ndega. Ndopaunoona munhu ozofenzera kana kukiya pombi. Uku kupenga because kuchauya vachajamba fenzi, vomwa vosiya vasvipira muchetura unouraya. Vamwe vanogona kucheka kii votuhwina zvavo. Ndopaunoona vamwe voisa poison papombi kuti vanomwa vanamiri. Kuisa runyoka here vakomana? Kumwa ndinomwa hangu dokta, asi manga muchireva kumwei? Akabvunza Andre abva kundangariro. Kumwa dorozve, chii chimwe nai? Vakaseka havo chiremba. Ndinomwa pano neapo, masaidha chete, akapindura Andre. Ndosaka, vakadaro chiremba. Ndosaka chii? Andre akashaya akamupindura. Chiremba nemapurisa vakabuda vachibva vapfiga musiwo. Andre akasara achirwisana nepfungwa. Regis Mutindi aiva muhofisi yake paakanzwa nezvekuedza kuurayiwa kwaAndre. Regis aiva nechigaro chinorema muchikwata cheCIO, nekudaro aive mumwe wevashoma vaiziva nezvaAndre neZSS. Regis akanzwa kuti dhokotera vakanga vamanikidzwa kuti vauraye Andre vakanga vadura zvese kumapurisa. Mhuri yadhokotera yakarondedzera chimiro chemunhukadzi aive avavharira pamba pavo. Regis akaziva kuti munhukadzi uyu aiva Hilda. Akashatirwa murume mukuru zvekusvika pakumwararidza zvaive patafura yake. Akatora maki yake emotokari achibva asimuka kwave kubuda muhofisi. Pavanhu vese pano panyika, Justice Masaiti ndiye munhu aive pedo nekunzi shamwari naAndre. Justice chaive chikakarara panyaya dzeinvestigation. Murume uyu aiva mukuru kuna Andre nemakore angade kuverengeka neminwe yechanza chimwe chete. Justice aishandira ZSS aine umbimbindoga saAndre. Mushure menguva inodarika chidimbu cheawa, dhokotera nemapurisa maviri vakabuda maive naAndre naLebohang. Justice akapinda ndokusanganisa meso naAndre, uyo airatidza kushushikana, akagara pamubhedha. Jasi, chii chaitika? Akabvunza Andre anyevenuka pachiso. Justice akagara pachigaro chaive parutivi rwemubhedha waAndre achibva aisa nhare yake pakatafura kepadivi pemubhedha. I'm glad you are okay, my friend, akadaro Justice. What's going on? Wanga watongerwa rufu wangu, kuitwa Waketis, akadaro Justice achiita seaiseka. Unorevesa here shamwari? Ko ndiani muroi iyeye? Dokta vakakuatenda pamukaunzwa pano, vakatumwa kuti vakubaye injekisheni nemushonga unouraya. Zvakaoma shamwari, havana kuzoisa unouraya havo, vakaisa unorarisa. Uya waishandiswa kare kana vanhu vachivhiyiwa. Iko zvino munhu wave kuoparetwa wakasvinura sedemba asi usinganzwi. Shamwari, wadarirei kuita majokes kuseni kuno? Kuseni? Atove masikati aya baba. Zvino mhuri yadhokotera yanga yabatwa nemunhukadzi aive atumwa nadhokotera ava. Kutaura kuno, this doctor nefamily yavo vari under police protection. Saka hanzi munhukadzi angachida kundiuraya ndiani? Hatisi kuziva, hatisati taziva zita rake. Ndadaidzwa pawamuka kuti nditore statement yako. Ndanzi ndiite investigation ini. Usazvinetsa hako. Ndichazvitsvagira mhondi iyi, ini mbune, akadaro Andre. Nezvauri here izvi, zorora shamwari. Ndiani munhukadzi waungafungidzire kuti angada kukuuraya? Ndinganyepi. Unongozivawo kuti mhondi dzakabvirira kare dzakati tek neni, akapindura Andre achifunga kuti odi munhukadzi aida kumuuraya anga atomuziva kare. Akaona zvaizokanganisa basa kuti ataure zita rake. Mhandu dzaida kubatwa chinyararire kuitira kuti vabve vabata mhondi. Usanyepe shamwari, taura ndikubatsire. Ukasatrasta inini uchatrasta ani?
Unoti dai ndaimuziva dai ndichiri munhu here? Ko uyu munhu ndiani? Apa Justice akanongedzera Lebo wangu. Ndamuona wakasungirirwa mumba mandanga ndakakandwa nemhondi. Ndichibva ndamusunungura, Andre akanyepa. Saka hauzive kuti ndiani? Andiudza kuti anonzi Tulani Dlodlo, ndeweJoni. Saka ane nyaya uyu. Nyaya yako yave yangu. Ndini ndave kutsvaga mhondi. Justice akazobuda maive naAndre naLebo wangu adumbirwa. Aivaudzwa kuti asiyane nezvaaida kuita. Mhondi dzavainetsana nadzo dzaisava dzekutamba nadzo, dzaida shasha dzakaita saAndre. Justice achangobuda, Lebo wangu akasara achidzoka munyika yevapenyu. Akaudzwa zvaive zvaitika abva pamubhedha. Izi shamwari, hazvidi kupaparika izvi. Ngatirongei nzira ine njere, akadaro Andre aona kuti Lebo wangu aida kubuda. Shamwari, ko vakauya kuzotiuraya izvi? Kana panze pane mapurisa akapakatira kusvika kumeso. Ngatironge tsuro iyi tiri muno. Andre akaonesa mumwe wake. Munhukadzi ari kuda kukuuraya unomuziva here? Akabvunza Lebo wangu. Ndinofunga kudaro. Ndiani? Mira. Ndiko kwatichananga tichibva muno. Director vakange vaneta nezvaAndre. Uyu murume aita zvaasina kutumwa nguva dzose. Director vakaona kuti zvakakodzera kuti Andre ambosudurutswa pakutsvagana nemhondi. Vakatumira shoko rekuti Andre aunzwe kumuzinda ambovharirwa kwemazuva Justice achiita basa. Zvinoratidza kuti Justice aiva asina kumbobva pachipatara sezvo akabva adzoka maiva naAndre mushure menguva pfupi. Aya mapurisa aiva akachengeta musiwo ari nechepanze akapindawo nawo. Maoko aAndre neaLebo wangu akaiswa njema, zvinova zvakashamisa vaviri ava. Kuti ave kusungirweiko? Akabvunza Andre. Ati muri kusungwa ndiani? Iwe ndiri kuenda newe kuHQ, uyo ari kuenda kucharge office kuti ambonodirwa mibvunzo. Andre naLebo wangu vakatinirwa panze. Lebo wangu akapinzwa motokari yemapurisa, Andre achibva apinzwa motokari yaJustice. Andre akaziva kuti akaita zvekupusa aizoomerwa nenyaya. Akakwizira musoro wake pagonhi remotokari vave kuenda kumuzinda weZSS. Regis aive mumotokari yake pachipatara panomiswa motokari. Aive aona Andre achiiswa mumotokari akasungwa. Akashaya kuziva kuti ko ndiani aiva asunga munhu akaita saAndre. Regis aive ati nonokei. Motokari yaive naAndre yakamutswa ichibva yabva pachipatara. Regis akamutsa yake achibva atanga kutevera mumashure. Andre aedza kuonesa Justice kuti achimuudza kuti aive ave pedo nekubata mhondi, kuti abviswe panyaya kuchiswa mumwe kwaizove kudzokera kumashure. Chirauro chemhondi chakasara chichidyira. Mhondi dzakakabira asi nyongorosi pakanga pasisina. Mandu dzakavimbiswa tswanda yemari inodaidzwa ichinzi bitcoins. Iyi mari imari yepaindaneti inowanzoshandiswa nemakororo kana asingade kurondwa. Mhondi dzakaita kuti dhiri ritapire dzichibva dzaudza Mandu kuti dzaida Andre chero ari chitunha. Mandu dzakarwadziwa nekuponeswa kwanga kwaitwa Andre. Dzakanyatsorwadziwa padzakabatiswa pasi nekuda kwaDr. kurebwa seka. Ari mushure mana Andre, Regis akaona uyu uri mukana wekuti auraye Andre obva aita mari. Motokari yana Andre yakapinda mudhorobha, yaRegis yakavasona. Vamwe vane pfungwa 5, Andre aive netanhatu. Ari kumashure kwemutyairi akaona motokari yaivatevera kumashure achibva aziva kuti pane chakaipa chaizoitika. Akatora vehicle registration number yemotokari yaivatevera mushure ndokuchengeta mudehenya rake. Andre haana kuda kuyambira Justice sezvo akaona kuti uyu uchazove mukana wake wekuti abude atsvake Mandu nemhondi. Justice taityaira hedu tisingazive kuti kutsi kunei. Taitoronga hedu kuti tichazoitei kana takwiridzirwa pabasa. Zvekuti Andre ishamwari hatina kana kumboda kuzvifunga. Andre akarara pachigaro zvekuti asingazive aifunga kuti mumotokari maive nemunhu mumwe chete. Regis akazviona achibva aseka. Too late. Akataura hake ega. Regis akashamiswa oona motokari yaive pamberi yopinda panochengetedzwa motokari muchadenga paya panonzi paparkade muchirungu muna Samora Machel.
pedo nepakarigamombe center. Akashaya kuziva kuti odii. Urongwa hwake hwaiva hwapinda mudondo. Akamisa motokari yake panze achibva abuda ndokutanga kudzanadzana achifunga zvekuita. Semunhu aiziva zvakawanda, Regis akaziva kuti panzvimbo iyi paiitwa nezvei. Akazonyemwerera paakaona motokari yana Andre yodzika ichibuda mupakedhi. Akamhanyira mune yake achibva avanza chiso. Motokari yaJustice yaive yerudzi rweToyota Corolla, dziya dzisina kunyatsosimba. Corolla yakabuda mupakedhi ndokukwidzana Samura Machel. Regis akamutsa yake motokari ndokutanga kutevera. Corolla yakanga yoda kusvika pamarobhoti ekupedzisira wave kupinda muEastleigh pakanzi naRegis parunhare. Now robhoti raive neruvara rwemashizha manyoro, kureva kuti Corolla yaive nekodzero yekupinda. Kurudyi kweCorolla kwakabva rori 8 ton yakabva yasvikotunga Corolla nepanosangana migwagwa. Corolla yakapetwa ndokuumbwa kuita musuwa. Peturu yakadenwa nefriction, Corolla ichibva yabvira. Mutyairi werori haana kumira. Akapinda nemukati medzimwe motokari achibva amedza tara. Regis akamirira kwechinguvana achibva agutsikana kuti muCorolla makanga musina apona. Akamutsa motokari yake achibva aenda. Chakanga chasara kuenda paindaneti otumira mhondi email yekuti Andre pakanga pasisina, obva apiwa mari. Umboo hwerufu hwaAndre hwaiva mumufananidzo weCorolla ichibvira waaiva atora nenhare yake. Motokari yerudzi rweMarch yakamira paive paitika tsaona. Vaive mumotokari vakange vanonoka. Bhaisikopu raive ratambwa vasati vasvika. Believe me now, akadaro Andre pakangomira March. Justice akakwenya musoro achibva apukuta dikita achishaya kuziva kuti odii. Akacheuka ndokutarisana naAndre uyo aive adzokura Corolla yaibvira. Akanzwira tsitsi murume aive aparariramo. I told you kuti nyaya iyi inoda munhu akaita seni. Danger ndinoinzwa iri kure yosvebera. Andre akazvitutumadza. Paakanyumwa akazoudza Justice kuti motokari yaive kumashure mavo yaive nengozi. Justice ndokuseka zvake. Akafunga kuti Andre aitsvaga nzira yekupoya nayo. Andre akazokwanisa kuita kuti Justice atyaire achipinda papakedi paiva neimwe hofisi yeZSS yemuchivande. Justice akatuma mupurisa weZSS aivapo kuti aendese Corolla kuheadquarters yeZSS. Regis paakaona musoro wemunhu mumwe chete muCorolla akangoti Andre aiva azvidzikisa pachigaro sipekutanga. Tione maoko ako, akadaro Justice mushure mekunge agadzikana. Andre akaita sekudaro, njema dzichibva dzabviswa maoko make. Shamwari, do what you got to do. Tsvagana nevana vevaroyi ava, buda uende, akadaro Justice. Uchati kudii kuna director? Akabvunza Andre. Enda shamwari. Andre akabuda motokari achibva aringa mativi ose. Aive agumbuka zvino, mondi nemhandu zvaive zvaedza kumuuraya kakawandisa. Enough is enough. I'm coming for you. Akadanidzira Andre achibva atendeuka odzokera mudhorobha netsoka. Uku ndiko kupera kwechitsauko 23. Tinopfuura mberi nekuverenga chitsauko 24 muchikamu chinotevera. Tatenda.